If I meet President Emerson Mnangagwa today, I would tell him they have to sit down. Utasareni mdzimai wangu, mdzimai achibanza achibubuda ndivawasomni another room, ndivatasara. Vakati imimi ma-abductwa nema-CIOs vanga vatungwa ne-ZANU-PF. So inini manje chinhu chakandinetsa ndechekuti imimi kana muchinzi ma-abductwa nema-CIOs vatungwa ne-ZANU-PF, munoziva sei kuti i-ZANU-PF ngayavatuma? Uye futi tinofana kugamuchira kuti pane zvinhu zvakatogonekwa naPresident Mnangagwa, kozoita zvimwe zvavakatadza. But why imimi makutanga mama kuchoose this path yekuda kunoti munokorekta nezvinhu zvepolitics? Hazvisi enough here zvekuparidza shoko raJesu raMwari ramakadedzerwa imimi, kana kuti kufira Jesu hazvisisiri enough here, kana kuti makuita suicide mission inoda kurumidza kuzvigoesa. Kulian TV atubatike zvechopu uchida nyaya dzinopisa ndisi workshop. Dumela bakulu dinyame TVN is here. Nasi ndambofamba ndimbosangana na Bishop Kevin Nyamakanga ndimonzwo zvinhu zviri kuitika side driver nyaya ende muruziva zvinhu zvese zviri kuitika, but inini ndabva ndangosiya zvese zvindachingoita ndabva kuSouth Africa ndikati rega ndiuye kuZimbabwe kuti nditaure naBishop kuti zvakamira sei. Munhu waMwari makadini zvei? Makadi kumakulia. Aiwa tinofara munhu waMwari. So inini munhu waMwari chato ndisvike panapa kuchiziva nyaya iripo ndeyekuti ndakanzwa kuti nze Bishop Kevin Nyamakanga va-abductwa vakarohwa vakaitwa sei. So pakuningira kwenyaya iyi vanhu mabudisiro avakaita vakati imimi ma-abductwa nema-CIOs vanga vatungwa ne-ZANU-PF. So inini manje chinhu chakandinetsa ndechekuti imimi kana muchinzi ma-abductwa nema-CIOs vatungwa ne-ZANU-PF, munoziva sei kuti i-ZANU-PF ngayavatuma? Because imimi Bishop muri munhu wekuti munokomenda on zvinhu zvakawanda, ma-preachers vakarasika vari mugwara rakanaka muchingoita sei muchitaura zvinhu zvakasiyana siyana. Chii chakaitika Bishop? Tida kunzwa side. Mukoma Kulian, thank you so much. Chamaita ndo chinhu chakanaka chekuuya kuzonyatsobvunza takagara pasi kuti chii chakaitika, rather than some other people vanoshandisa makuhwa kubonzwa votomhanya voturika chinhu. Chakaitika ndechekuti actually I was not abducted. That's the honest truth. Chakanaka ngachimutaurwa sezvachiri, tisingawedzeri, tisingatapudzi, andina kuabduct. Actually on a Thursday, last Thursday, I received a WhatsApp call. In fact, I missed 2 WhatsApp calls. Then a message ndofana kuita return back to them as soon as possible. So I returned the call and havana kupika WhatsApp call, not as a voice coach. Ngari ma WhatsApp calls. So ndakabva ndazofona vakanditi no pastor tiri kumbira kuti muye kuHarare Central Police Station. Ndikati kunei? Zvikazi mukuuya kudepartment reCIO Intelligence President's Office. Saka ini pavakangodaro ndakabva ndangozviziva kuti, and I was expecting that those things are going to happen because of the mandate and the assignment that we are carrying. Saka taitozviziva kuti zvakadaro zvichaita sei zvichaitika. So tataura kudaro ndikavabvunza kuti what's my security, what's my safety of me coming there. For us tese tinozviziva kuti ukangwera wangodaidzwa nevanhu vakati ano munogona kuuya musatye, munogona kuuya nemunhu wamunotrust wepadhuze. I know it's okay, I'll come. So ndakazobvunzawo ma lawyers kuti what's risk yekuenda nekusaenda. Vamwe vakanditi you don't need to go there, it's not your obligation. Vamwe vakati kamusida kuenda, human rights lawyers vakati kamusida kuenda munofana kuenda ne one of the lawyers. But tikati it's okay. So pandakanzi it's not your obligation not to go. There's no need for me to go. So the following day, it was on a Friday now. Then the phone ko Bishop maapapi bona ndandukena naye. Saka vakati maapapi tikati ano ndakamira somebody wandikuya naye ari kubva kuDombosha. Saka ndopata these people are serious because vakuramba chititiyese tuye ende nekuti ndirege kuenda zvaita kunge pamwe ndine zvandiri kuita ndikuchonda chikora mutemo ndinoda kutiza so ndikati aone we are coming. Ndobva taenda takaenda 3-5 inini and my advisor nemudzimai wavo and my wife and our chairman weZimbabwe Industries Movement. Ndobva tapinda our 2 vakasara, the advisor vakasara. Ndobva ini ndapinda na chairman
and my wife. Then the chairman akanzi mune ndotanzi ma IDs ndobva vakanga vasiyo idea okumba vanzi ano ende kuba motora ID ndasara ine mudzimai wangu mudzimai achibvanza achibudai ndobva vaiswa mune another room ndobva tasara. Then question yacho ndobva yatanga. Saka all these things isusu because that we want to have a Christian peaceful march, which is contrary to what other pressure groups were saying. A demonstration, a protest. Ours was not a protest. Ours was not a demonstration. It was a Christian peaceful march. Okay. Yes. So why kubvunza on behalf of yengeri nyaya yekuti muruda kunoita that demonstration. Okay, yes, the question not a demonstration. That Christian chakanyanya ku driver ma security agents ndechekuti pane mama pressure groups vainyora ma flyers ekuti demonstration protest every Zimbabwe, we are going to protest military, tine backup military, tine backup police, tine backup chi andimona. Saka inini ndine mama videos andaita ekuti tanyora tsamba, we wrote 36 letters that we delivered to different embassies and different individuals and organizations, and also written 3,000 letters that is supposed to distribute to my churches. So it was like Zimbabwe Intercessors Movement was on front. It was like we were the first of whatever was going to take place. Saka chakazira choti wakazotanga ku what's going on? Saka mwana vakawanda wadati va protest vakawanda vane language yavaishandisa. Imwe like we demand, imwe language yekuti it provoke. Saka ataitarisira kuti even security in nation inofana kuramba yakanyarara when such a national event wants to take place. Saka vaibvunza kuti where are you getting my resources? Secondly, who is your funder? Munani military, munani ku police force, munani ku CIO. We asked all those questions, and my point was, our answer was, and my answer is still, we had no any backup except the backup of God. Whatever we used, Marizata Shandisa, Zaibva kuma Zimbabwe Intercessors Movement, do I sponsor. But Bishop, tisataenda kule nyaya hii ya click zvinzi makabda because ningara ngo drama ninge tichingota vanhu you know vanhu vanenge vachivari pakutsvaga mari but imimi match in yonzi yemaida kunoita yanga inyasori yechicha zvizvo because ndakazonzwa futi nemaruma zvinzi Bishop wacho vanenge vakanzura Bishop wacho vangadoenda kusaga against stuff yanga inyasori yechicha. Our mission was for fact finding, and it's only kuti vanhu when they are not led by the spirit can lead on my emotions. My decisions are serious. So isusu our mission was for fact finding. Kuti Sadak yakaunza a SIOM report. So we're saying we need to approach them. Because we are saying we need a dialogue. We need peace. Whatever we are doing, peace must reign. So we need to engage all stakeholders. So how do we engage? We wrote letter of petition. We are petitioning them. No, guys, we want you to come and sit down. Then each letter we send a SIOM report. So we're saying no. Zambian embassy, Mozambican embassy, ambassadors, Magosi with His Excellency Magosi. Yes, exactly. We send him a petition. We send them a petition. It's not just we just wake up to Zimbabwe, then we wake up to demonstrate. The arm of the law will overtake you. Yeah. So for us to avoid the arm of the law, let us do really constitutional. That's why we wrote my letters. We want to do effective. Tractor ikafa. Amumani kubvisa engine. Yeah. Mutamaita nonzi fault finding. Kuti muone kuti chaita kuti tractor izo mbumba chi. Atingomani kubvisa engine takutoti zvadhakwa. So this was our move. And then we were saying, we are seeking kuti my major stakeholders like Mr. Munangagwa and Mr. Nelson Chamisa, whom we believe are the major stakeholders in this saga.
they must find each other and have a dialogue. So this dialogue is being initiated from a church point of view rather than from political point of view. All right. Now ndazvibata bishop tiri kunyazonzwisisa tese zvinoitika papolitics dzedu dzemuzimbabwe zvese zvimakaona vanhu vakawanda takarasikirwa navo because of zvinhu zvakada kunoita seizvozvo. Ende bishop ndakakutarisai muri munhu wekuti akadaidzwa naMwari ende ndinotombotera mamwe masermons enyu ndichiona munodzidzisa zvinhu zvakasiyana siyana business and stuff zvekutoti hatikwanisi kuti mutaure kuti munoita mabusiness echii but hapana asinga zvinongooneka kuti you are a successful businessman izvozvo zvese izvozvo hatidini girikini imwe inenge iripo. But why mimi makutanga mama kuchoose this path yekuda kunoti munokorektana nezvinhu zvepolitics izvi? Hazvisi enough here zvekuparidza shoko raJesu raMwari ramakadedzerwa imimi kana kuti kufira Jesu hazvisisiri enough here kana kuti makuita suicide mission inoda kukurumidza kuzvigoesa because of these guys because it's a risk. All right, it's only kuti people does not really understand how God operates. We can never separate God from politics. We can never separate God from, and it's only that we have a dead mind that politics, it is a dead girl. Politics, it is not a dead girl, but politics has been made dead by dead-minded people. Politics, it is not a dead girl. So we are saying, it's understanding that we are all equal before God and man. Authority and power, not over another man. God has given you dominion and power, not dominion over me or me having dominion over our brothers. It's dominion over God's creation, not man. So you and me, we are all equal before God and the law. The law is talking about the constitution. So in Suso, when the Bible says, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakaita sevakanamata vachinamatire. Why do people have to pray for the nation? Be it Zambia, be it Malawi, be it States of America. Why do people pray for the nation? It's biblical, it's scriptural. But only people were instigated with the fear. But it is our right as believers to pray for the nation. It is maprofita tisu tinogona kuti a politician akatadza is corrected by a prophet, is corrected by a man of God. It's only good my politicians sometimes they don't want to agree, but my man of God carries that mandate. All right, Bishop, last time ndichitaura nemi ndichiri kurangarira panga pachangopera ma-elections pane zvinhu zvakawanda zvaitaurika tine mibvunzo yakawanda takatombokubvunzai ende yakanyasotenderera nyaya iyoyo maitaura muchiti God is on the move and taapapi how far Bishop, because last time pane zvamakatotaura makati yakagadzwa but kuna achazogadzwa and stuff muchitorangarira that conversation yatakaita taapapi manje how far because tarisai zviri kuitika zveso opposition ngirikini tingakuti muZimbabwe zvese zvatina strong opposition. Okay, we are the answers to our prayers. That's the reason why that we cannot just pray without action. In our action, we say action because we have seen that even the opposition politicians have let down the people of Zimbabwe because they were doing politics for their tummies, not politics for the heart of the people. So we said, no, as the church, we want God to fulfill His word. Nesu and other men of God. So we need to apply action. That's why Chakazoita resort continue matsamba so that we bring these people. Unfortunately, interpreter series. Then we have to temporarily withdraw so that we allow politicians to take off. For the meantime. No, we are saying since my politicians are watching my pressure groups, vakatora zvinhu sirizo, and I tell you what, Mr. Kuliat, vamwe vanhu vakaona chinhu zvataita kunge we were advancing our own political agenda.
Adimruona. Yes, there were some other people vaitofunga kuti Nyamakanga he wants to out to be in opposition politics. Adimruona. So let us withdraw. As we withdraw, atisuda kutora ma politicians their position, their office, but we wanted to help every Zimbabwean so that we have a better Zimbabwe. And vanhu vakazosvitora havo sezvisirizvo tikati no handina hedu chekuluza, let us withdraw. Alright, Bishop, ndisingakupedzerei nguva yenyu. Mukasangana na President Emmerson Mnangagwa nhasi ndapi mashoko mungada kuvaudza? If I meet President Emmerson Mnangagwa today, I would tell him that they have to sit down with other opposition politicians. Because by the end of the day, I'm a Zimbabwean, you are a Zimbabwean, he is a Zimbabwean, they are Zimbabwean, we are one family. So we want to seek peace for every Zimbabwean. Saka iwo vakagara pasi nedzimwe hama zvinogona kuti atirambe kuti uye futi tinofanira kugamuchira kuti pane zvinhu zvakatogonekwa na President Mnangagwa kozoita zvimwe zvavakatadza. Atirambe futi kuti iko kuopposition kune zvimwe zvinhu zvakatogonekwa naChamisa kozoita zvimwe zvaakatotadza. Yes. So his weakness and his strength, their weakness and their strength, if we put them together, togona kubuda nechinhu chakatimbi chinobatsira nyika ino. Alright, makasangana na Advocate Nelson Chamisa nhasi ndapi mashoko nongada kuvaudza kuti masangana face to face like kuvaudza kuti he has to speak to the people. Let him come out and speak to the people. Thank you so much for talking to me, Bishop.